and shoot. Alright. Kule patakakwira ndege paya pa indi hatisina kumboonawo matogets. Mubvunza wako unongochiona kupi koyo? Hatina patakambomera mutogeti kana ndege. Tiri mudenga imo munoenda togeti rinovakirwa paipa. Osa mundege hadzite matogeti ko mapurisa hapana mapurisa akambotimisa. Zvakasiyana netogeti nemapurisa. Ko wakaita overspeeding hatizobondere. Bomira izvozvo dai utondipawo mavhoko chaiyo anobuda apa izvo pamubhebhiri dai ratodaira apindura iro asati angomirira meseji. Unogona kungomudza kuti ndina mbudzi yadhura akangoziva kuti pane munhu anopfeka bhurugwa renyika anogona kutokudai. Wakakwana here chi ibva apa tokubatsirai sekuru asi chimbonyatsontaura mari yako wakaishandisei? Ndakatenga matai 2 nemota here kana ngoroza iyoyo? kutaka kuti ndinofanira ndaitenga mati yacho kuzoda kutenga motikari. Pane munhu akatondudza kuti ane mabelts acho aya. Mabelts? Then wakomana wechigubhu wakati vari kuuya nacho next week ndinofanira ndatotenga petrol yacho. Unopengerei? Ndikama ndibvunza kuti mari yangu ndakaishandisei. Utaura kuti wakatenga chigubhu ndechei? Chekusira petrol kuti pandozotenga motikari. Hai dzako ndo dzakatamba nepwere manje. Watenga matai acho wakamatengawo? Kunonzi wakomana wematai waya 2 masaizi chi? Ndakangotenga matai anongopinda pamotikari. Haya. Asi mimi yenyu hamuna zvamakaita. Ndakaona kuti pane kuti ndidye zvinhu nditotenga zvinhu zvinozondibatsira muupenyu. Shambo ungatenga matai mota hauna? Hausi kuziva saizi yematai acho? 1 2 wakutaura kuti hanzono uda kutenga chigubhu chepetrol. Ko mabelts auri kutaura ndei? Kuti ekusunga ekuti unosungira. Imi sekuru. Imimi motikari inoitawo zvematai, inoita zvemasaizi here kana kuti motikari inongopinda matai? Izvo kutaura zvangofanira kutenga mutero usina mota yacho chindi kana ndazotenga mota. Ndozvauri kungotaura iwe. Ndisikadi kusungwa kai. Teedzera mutemo. Tiraniwe kakutopedza nguva. Apindura. Hanzi. Aruti chizvi. Wakomana. Kuma message acho munhu unongopindura kawanda unoona akundipindura message andasomubvunza kumashure kwokutanga uko endo yaakupindura izvozvo. Mamwe acho ese aya asati apindura ndamuti I love you ka. Kwokutanga ndokumubvunza kuti unoshanda kupi. Ndozvaakupindura izvozvo. Hanzi Tony. Andoshanda ku-National Vehicle Service Assurance Zimbabwe. Chi? Anzi National Vehicle Services Assurance Zimbabwe. Ndoko anoshanda. Inoita nezvechi? Ndozvanoda kutarisa. Zimbabwe? Iwe wangonzwa pekuti Zimbabwe kabata usikuziva kuti zviri kufambisa. Achizoshanda kupotaura kuti Zimbabwe. Aiwa, hanzi inonzi National Vehicle Services Assurance Zimbabwe. Woman. Kunoitwa nezveiko? Ndozvandiri kutarisa kana woman. Mutarisa kupi? Andandisenderere zvacho. Unotarisa kuti munoudzwa. Andasenda mufoni saka ndinoudzwa mufoni kana ndotarisa ipo pafoni. Ndichitaura zvinhu zvamunoziva kuti zvinhu zvamako zvamusingazivi ndiudzei kuti ndoda kutoziva kuti Assurance Zimbabwe yacho anoita nezveiko. Hachidhiritoona kupinda kai. Chidhiri chiripo ichi. Urikona kwaanoshanda hanzi ukatenga mutero wemota. Sandogona kutofanira ndatenga mutero. Aiwa kana chimbomira timbotaura zvinhu zvine musoro kana unotenga mutero nemota here. Chitaurai kwacho. Unoona hanzi ukatenga mutero handiti. Uchapiwa inonzi breakdown cover. Noiziva? Sekuru chingotaurai kwete kuti munoiziva here. Unopiwa breakdown cover yekuti kana ukaita breakdown paunenge waenda ndi. Ukaita breakdown kana tichitaura breakdown mota ikafira muroad. Handiti usina zvakafanira kuti mota ifambe.
vanokutumira chi vakomana vanokugadzira mota wobva wapiwa imwe mota yaunofamba nayo uchienda kwauri kuenda uzodzoka uchiita se vachikupa mota yako yaraiti vanozototera nayo vanogona kutotera nayo kana kuti iwe unogona kuzodzokera unoita se sekuri ndinoda kutoijoina kuti pandinongoita motikari yangu handidi zvinondinetsa inini ndoita sekuti ndijoine panodiwa chii apa ari kuti saka hanzi ndikatenga mutero ndobva ndatongopuhwa izvozvo mahara unobva wapiwa iyo inonzi breakdown cover kungotenga mutero ikokoko vari kupa 1 term for free yebreakdown cover ngati term kuti atotafungati mwakuenda kuchikoro aiwa kana tichiti 1 term tinotaura kuti inonzi paunenge wangoitira breakdown ipapo vanobva vakubatsira ndozvandaidira izvo toda kuijoina inenge nditori neapplication kai chi application yekurejista sezvatoita pafoni zvezvezvo hosa undigona kutotaura nawo pafoni kuti mota yangu yafa chichichichichi kuti manje inasaindani sandifa wandotenga foni right wantodhonza futi nemotikari handiti anzi ukatenga mutero wako kwavari vanokwanisa kutumira nebhaiki mutauni imomo unotumirwa mutero wako saka ndikatenga mutero pafoni ndiyabhadhara kuvanhu wavo vanobva vatoya nawo mutero ipapo kafuti wobva wapiwa chi free vehicle breakdown cover ndoyama muchitaura yekuti ukafirwa nemota ka1 for 20 kilometers let's say pamwe mota yako yafa kana